Right, mastreets esocial media mandinosikora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndine kavidhio kawazukuru kandiri kukuratidzai kamuri kuona kaProfet Passion Java achiratidzira pfuti dzake dze150,000. Also azopfuurira mberi akaratidzira matatu ari pamwiri pake paruoko nepachest apa. Handiti izvi zvinoratidza kuti vanhu vazhinji vari kuzvishoora mumastreets esocial media, especially zvichiitwa nemunhu wamufundisi, munhu anotarisirwa kunzi ange ari anoinfluensawo vamwe kuita zvakanaka. Iye ari kutoratidza kuti hameno zvaakuita. So imimi munofungeiwo vazukuru nekavidhio aka kaPassion Java ari kuratidzira pfutiwo nematatu? Ngatinyorewo mumacomments kuti munofungei. From Uncle Sandy, only Zimbabwean uncle. Pari zvino tobata tichi much love.